Former Mount Pleasant legislator aiwa Fadzayi Mahere uye achinyararidza Mangwana achiti aiwa munopokanganwa zvamunosimbotaura kai noda kuti aona mastatements akambotaura kumashure neakakutaura izvezvi ava kupesana sanapinda mashoko auya achitaura aya nechimoto noti subscribe like turn on the bell icon tipinda peni pakanyora chiti dear Mangwana, do you recall when the announcement was initially made you retweeted a tweet where Ed Mnangagwa stated unequivocally that the license was sole and exclusive. Surely you don't mean to suggest your principal was lying or mistaken when this tweet was posted on the 25th of May 2024. Is it not an insult to our intelligence to act as though it was never the original plan for my son to have a sole and exclusive license? As the custodian of official state communication, why not be honest and say that the original decision to give IRCAS a sole and exclusive Starlink has been revisited? Anobva posta evidence yacho yamuri kuona page yepresidential page aiwa vanyatso kutaura aiwa Starlink license has been approved by Portras to provide advanced network and related digital processing services in Zimbabwe through its sole and exclusive local partner. Ndo mashoko ari panapa vachitaura achiti aiwa sei mashoko amava kutaura panguva ino ava kusiyana neakambotaurwa avo kwaretwitter uye Mangwana. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau yeStarlink iyi? Noda kwokuti aiwa yonzi yaingova nhau yekuti aiwa my son agokwanisa kungopinda patenda yacho, but toona kuti izvezvi mastatements akutaura akusiyana. Tudze mafungiro enyu pena comment section medu, musaona subscribe like turn on the bell icon.